mazuva hondo yanga ichangobva mukupera hondo yechimurenga yakasunungura nyika ino kubva kumabhunu, asi haina kuzokwanisa kusunungura nyika ino kubva mumaoko akashata. Nyika ino yaramba yakadherereka zvokusvika pakuti mumwe murume anozviona achingova iye murume ega, vamwe vanhu vari vakadzi, kusvika pakuudza mumwe komuredhi wake waakaenda naye kuhondo akandorwa ikapera kuti ndidhandaidi, kusvika pakuudza mumwe murume waakaenda naye kuhondo vakagara vese vachironga hondo ikapera kuti unoda kutonga Zimbabwe just because he survived the war. Mutsvangwa ndinorwadziwa ini nangu varume handisi kuda kunyepera, ini ndinorwadziwa nokuti sangano rinonzi ZANU-PF rakakonzeresa maronda akawandisa munyika ino iyi. Chinhu chokutanga sezvatava iko zvinezvi patava situation yatava nayo seZimbabwe, tinoti ronda rokutanga nderokuti vakakonzeresa Zimbabwe kuti ibve mumaoko evarungu ichiinda mumaoko evanhu vatema, because hakuchina chinhu chakanaka zvanga zviri nani deno makairega iriko. Nyika ino yanga ine vanhu vakabatana vakomana, ZANU-PF ikakonzeresa division imwe yokuti iko zvino kuti udza ari papa mwono ngotaura zvake. Hamuzizivi here kuti nyika ino iyi zvayakamira yakaita ino iyi inotongwa chero nani zvake as long as ari mwana weZimbabwe. Chinokonzeresa kuti mukaona opposition party yofamba munorwa chii chakaisirwa maopposition party panyika kuti pave necompetition. Inyange iri kambani kana ikashaya competitor haina zvainobudisa. Saka vaya pavanenge vachiuya vakomana vaya vachiuya vachida kupindiridza vachipikisa hazvirevi kuti munovatora sevavengi zvokusvika pakuparadzanja nyika yaparara mumwe wakungoenda nokwake kwaanofunga. Vachadzoka here vanhu vakaona kuti watongova ndiwo mugariri vakomana wokukwanisa kutadza kana kuita chinhu kuti iko zvino chero wawafunga kutaura naye unongotaura kuti tinopfurwa nemasoja. Ami yedu vakomana, hauna zvamungaita vakomana. Truly speaking, ami yedu onai zvamungaita. Hatisi kuti itai kuu, hatisi kuti irwai, but tiri kungoti muchidimbu vakuru vari muami kumusoroko ndimi vazhinji venyu makabva kuhondo imi. Kubatana kwatakataita mai kuziva, taikubikirai sadza muchidya muchiguta. Takanga tisingabikiriri sadza kuti zviitwe sezvazvinokuitwa izvi, zvokuti mumwe murume ari muami akaenda kuhondo akanorwa zvataibvira tichizviziva. Tadzoka manje tauya tagara muno. Nyaya yatiri kureva ndeyekuti hatisi kutukana nomunhu panapa, tiri kutaura nyaya yokuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kubva kuikonomi yedu, matongerwo ari kuitwa nyika yedu, mafambisirwo ari kuitwa zvinhu, mamainirwo ari kuitwa zviwanikwa zvedu. Vanotobuda vachitaura tinongotapa, tichatapa, tigotapa, tikaona kuti poita pashoma tobvapo tondotapa apo China takatoidana. Makanyararireiko imi vakomana imi? Kuhondo zvatakanga tiri tese zvinangwa zvedu hamuzvizivi here imi? Vakomana zvimwe zvinhu musaita semauni vakomana zvokuti dherera kuti isusu tisu vakuru plus nepfuti vanenge vada kutaura tinongouraya. Hazvisizvo vakomana. Imimi hamuzvizivi here imi vakomana vari kumusoroko izvi? Hazvifani kuti tikudai mhani tikubvunzei mibvunzo yakadai tichingova hedu mageneral people vanhu vakangodai. But zvarwadza vakomana. Can you be told nomumwe munhu makaenda naye kuhondo hapana rengi yakakudarikai apa? Imi munotova nemarengi akakura kudarika mutsvangwa.
Nokuti pamakabata ndo pakuru, asi muri kuudzwa unzi somebody wants to rule this country just because he survived the war. Saka hamuna kodzero imi yekutonga nyika ineyi, hamuna kodzero yekutaura zvinofanira kuzvakanganisika imi nokuda kuti iye wazogara chinzvimbo chaakabata. Chakamuzorei ichocho chinzvimbo ichocho, chikamuzorei? Tiri kungoshainirwa, tiri kungotukwa. Imi makangonyarara, muri kumbonyararirei vakomana imi? What is your issue? Mbotitaurira, toda kuti one of you vakomana, tiri vanhu venyu isu, tiri nyika ineyi ndeyedu, nesuwo tizokura tichiziva nokuzoudza vana. Mitemo inotaurwa kana munhu akaita coup, president anenge achitonga, isa hatizivi. We are not in politics, we are not in the army sector, hatimo mukati mazvo. But mbova ine mumwe anotidzidzisawo kungobuda pane kana pachivhitivhiti. Hakuna wawatuka, handifungidziri kuti zvingakubatisa izvi. Wotiudza kuti varume, tinoda kukuudzai mitemo yokuti kana nyika ikange yaita coup, panobuda chakati zvinofamba so kana ari masanctions tinoagashira vakomana, tagara tinongova pasi pokutambura. Hazvina zvazvinotibatsira izvi mani izvi. Kana iri nyaya yekungozi tinosanctiona kunzi hationani ne-US, hationani ne-UK, hationani ne-EU, hationani ne-SADC, hazvina nebasa nesu, tagara hapana watiri kuonana naye because isusu hatina nyika yedu. Isu tiri kurarama tiri munyika dzevamwe, nokuti kana tichigara nemari yokuAmerica, meaning to say we are part half Americans half Zimbabweans. Kana tichigara chinotambira bhora kuSouth Africa nokuRwanda, meaning to say we are half Rwandans. We are yakatibvarura ZANU-PF kuti bvarura takabatana. Kana deno takanga takaita sezvatakaita iko zvinezvi, tiine mweya wakaita seune mweya une vanhu varimo. And just imagine generation yacho iri kusara ndiyo generation isasara ichiti cherekaona mumwe wake achinewa nemvura apa aine mota, hamusina munhu mota, haimutakurise zvaingeitwa nevarungu. Ndo generation ichasara ichiti mumwe munhu anokuzovhurira mbwa dzichiruma mumwe munhu. Ndo generation yakatosvika pakuti kana mumwe munhu akada kutaura zvichemo zvake vanovhurira mapurisa vachiisira vanhu matiega. Zvaingoitwa naSmith ndo zviripo. Imi muri kuti takasununguka papi? Ini handipaoni patakasununguka ini. Inini musandiona semwana mudiki kaini. Ndakakura kare izvi. Vabereki vedu vachitosungwa, vachisungirwa kuti ini toda kutaura kuti baba vangu ini vakarowa murungu nefoshoro, vaitirwa weti kumusana, vakagara pasi vachimwa tii paBikita Minerals apo. Baba vangu inini vakasumuka vakarowa murungu nefoshoro, vakaenda kujera asi vakadzoka. Varungu zvavaita manje iko zvinezvi vanhu ndo zvavari kungoita nemaChina. Saka imi muri kuti vaime vakomana imi makanyarara muchiti chii kana makanyarara sei zvinhu zvakadai zvichingoitika? MaChina odzoka futi kuya zvaita Smith muno kuita basa rokurova vanhu. Imi munongonyarara. Saka munoti muchiko munakarwa wacho unombova chiko. Imi muri kuti ndi president, yes, but wachiita sei? Simba rake rachinyanya kukukurirai zvakadaro kusvika zvaita sei? Nemhaka yei? Why muchidaro imi vakomana imi? Amana musadaro mani vakomana imi, muri kuda kuti dii vakomana? Unozva kuti iko zvinezvi unotosvika pakuti ungananga kuti ini regai ndingomwa muchetura ndifeni mani, nokuti hazvina zvinotsamwisa. Unozva zviri muropa izvi zvokuti Zimbabwe ndeyangu, zviri muropa nokuti chero chakashata sei chinoita chakashata ndinorwadziwa nacho, nokuti ndeyangu ndini, handingagoni kundorarama ndiri kune imwe nyika. Zvinotirwadza mani kurarama tiri mune dzimwe nyika tichishanirwa nevamwe vanhu. Muri vana baba vakaita sei makagara kumusoro ikoko? Makaita sei makangonyarara? Munonyararireiko imimi vakomana imi? Chii chinokunyaradzai kusvika pakudai so? Kusvika pakupera mapondwa, mapera, hapana pamunogona kuzvivhikira apa chero ufumi nange upenyu hwenyu. Muramba makangonyarara muchifa. Vakomana imi, vakomana musadaro imi vakomana imi manini.